Nhaimi. Nhai mwanangu. Chirudziiko chandinongoona uchiita ichi? Chirudzii? Ah, mama nditori ne duty nhasi yani saka ndangoti tobva kutochaya usiku ndati ndingopesa panapa ndivane kuenda kubasa. Unoita duty iwewe? Eh. Wozoenda kubasa? Eh. Ko mukadzi wako ari kuitei? Ah, ari. Ah. Nhai maitana. Maitana. Uyai pano. Eh, handisati ndamboona zvakadai. Ever since. Ah, yeah, can. Sweetheart. Eh, Mush. Ah, matopedza wani. Yeah, zvatopedza. Yes, ma'am. Nhaiwe mwanangu. Ma. Iwewe murume wako uyu ndinomuona mazuva ese achiita duty repanze, achiita duty remumatoilets, achicleana. Iwe unosara uchiita. Ndakarara. Une shuwa? Eh, ndakarara. Miri yacho inenge isiri kutoita mushe. Miri yechiya unoti miri munhu akasvika sewe kudai. Mama, ndakabva unozvara kaini saka kubva pandakazvara haa musana wangu chaiwo ka haunonyatsoita mushe. Saka kutongoda kumira chaiko kudai ii kuzvikwanise anoita achingona kutoita. Inzwa ka mwanangu. Unoziya kuti ka kamwe chete izvi zvichapera izvi. Wazvinzwa? Usatombovhaira zvako kuvhairira mwana womumwe munhu kuita sezvauri kuita izvi. Isu tese takazvara isusu. Ini ndakazvara inini. Handiuri kundinzwa? Munani mumba umo vari kunhu vanhu vari kuita noise mumba umo ndanani? Inzwa mwanangu, iwewe ukaita zvauri kuita kaizvi mumwe musi ka zvichakutsvera zvokuti uchamuruza murume uyu. Urozvinzwa? Uri mukadzi rudzii? Isusu takazvara isusu, ndakazvara inini. Hatinamboona zvakadai so. I'm sorry mama. Eh, ndapedza kubuda sikuita sekukorobwa. Ndada kumhanya kubasa time yakwana saka nekuti ndakada kubvunza ndini skirt aina kuda kupfeka ndepi ndi aine ndiwane kuenda kubasa. Imwe yeblack so ine brown kuzasi uko. Alright. Eh. Ah, alright baby. Alright, sweet. Nhaiwe mwanangu. Nhaiwe mwanangu. Mama. Une chokwadi kuita so murume wako? Achasiyana kuainira. Osiya okuainira zvese okuitira. Ozouya okubikira. Iye abva kunofondoka kubasa. Batsira kaumwe wake anoziva. Unoziva kuti don't abuse your husband. Don't ever abuse your husband. Rudo tinorwuziva kwete rwazonyanya zvauri kuita izvi zvanyanya izvi. Tinoziva kuti hongu murume anogona kubvutawo nepapa, mukadzi achibvutawo nepapa pamuchibatsirana, kwete kuti ubva kuti dhasharara kuti anotouya ondiitira zvese nekuti ndakazvara. Hey! Ameno hezvo ndambozvitaurawo ini Jili baby, ndichazozvitaurawo futi ini Jili. Zvakanaka.